Joy Tana Countries uyo musikana wekwanyika dzino ari kudya marasha achiti kuna maitete nyaya yemaraundi haiiti kuti uchibhule uye Bruno ari kushandiswa namaitete nechekuseri kuti vadye mari dzavanhu. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Aiwa karega timhoresane tisati tatanga. Alright, saka tete Joy hondo yacho yaramba yokura moto kubva zuro vanhu vachinyorerana tsamba kusvikira vaita malive vakati ivo iye haasi atambodzingwa kuHeathrow uye nyaya yemari yake iraundi vabatikidza kuti Bruno ari kushandiswa namaititi. Maititi vakatotuka Joy vakati iwe hauna imba uri munhu wamaCOS unogara kuUK wadi. Joy akati aiwa kanhai mai mwana kana tichitaura mafacts hamutituki nekuti hatina mudzimba. Munhu wese atukana newe haana imba, iwe ndiwe wega unayo. Wajaira kusapindura. You want everyone to be called thief like you. This time I am ready for you. Left, right and center. Kutuka kwako takujaira. Bruno wako hausi kumuziva. Soon you will know him. Square. Saka ndo matauriro ari kuita tete Joy. Vatukwa ivo kunzi. At least I have a house and shops. Unlike you, unonohoda. Mateki evarume vevanhu vaunopinyoresa. Unei kutizira UK. Kuzva kuti kuZimbabwe kuri kupisa. Maofisi makavharireiko kana mune life. Nhasi chaya kwako woti magemu mangwana ndoita live nevese vakadzi vemugroup mako wondudza kuti game here first inenge munhu agadzirwa kuitwa postmortem kunge chitunha chakabhekwa iro COS redabhira ungashamisira naro womboti uri business woman uri kumaCOS uri kuiteiko kumaCOS kwacho imba hauna une guchu rematako ane maburi ekutambira nodo muviri unenge wakadzurwa mabullet holes everywhere face yakaexpire if not for a makeup unenge wakafa kare wakajaidzwa nevanokusimbisa nhema. Imi macomrades mirai kuedze kuita live muri makutandanyadzi run magogo run. Vanyora zvakare maititi vakati contribution yangu chaiya wakaita wakadya mari yese ukanyeba kuti you are paying people on my behalf taking advantage of vanhu vakakupa mari thinking you are helping now you are threatening me. Unofunga zvawakaita mukurumbira wechihure unofunga unotyisa inini. Uya kushopu kwangu kana uri hwaga rehondo uone kuti zvinokuipira sei. Wakajaidzwa nekunyarariro nguva yareba kushata kunge murume ane mimba. Maiwe kana musikana ari kutukwa akatora mari dzevanhu achizviita kunge ari part of marounds amaititi asi iye akabvaba. Nyaya yacho yakaoma. Vakadzi ava vese vari 2 vanoshandisa kucelebrate wavo bira vanhu mari dzavo. Inini mari yesmall and medium enterprises sandini ndakakubetsera kuidya iwe zenjanthropus pawaitaura dzangu dzemaraundi waiita sekunge uri business woman fan yezvo uri kutobawa. Wakundishungurudzira chii? Ndini ndakakufumura here zvekuti ndainyewa izvezvi hazvina kukosha. Chingodzoka ufese vanhu vari kuswera kuofisi kwako uko putseke unotyisidzira ivavo noti mimi uri hure rehondo. Uye akauite drama kushopu kwangu mazishure anenge mvura yakadailutwa kuipa. Iwe Bruno Furnitures taura nyaya yako zvizere kuti wakati wakavharwa mari yako naJoy naika zvekuti zita rangu ringotaurwa pese bodo uri kumutyei unonyora chibhende ingaini ndiri kungotaura Cape to Cairo 1 taura nyaya yako zviri straight handidi muyedzo. Saka maititi vakutsamwira Bruno zvese naJoy. Joy ari kunzi nayewo akaba mari dzevanhu achibva atiza nyaya yacho handiti tinongoiziva tese. So nhasi maititi naJoy ihondo one way vari kuramba vachirwisana. Ticharamba tingokupai zvizere kuti vari kumbonyatsotaura kuti chii nyaya dzemari idzi. Umwe achangoti mari umwe wongoti maraundi ndiye D.